Taito mufungo 2023 anga rine drama ka but 2024 anenge atori kumberi right mure Zimbabwe nyanda ino yapana pa inyaya Prophet Emmanuel Makandiwa na Prophet Uebert Angels so varoviri ava musi wa 31 December vakaita ma honored prayer avo anozikana kuti ma honored prayer ka manyama waiza ma honored prayer anonaka zvemakore ese muri kuzvidzai wa varume ma honored prayer vakudhara vanozvikana ndo vanovharisa kana dotora honored prayer inotomeka sense unotinda kuma honored prayer varume so chakaitika panapa ndechekuti varume ava vakapa ma themes manje akasiyana manje this time and inova nyaya kuti tuve panapa timboonesana because ya prophet Emmanuel Makandiwa manje iri kuti vakaiexplain theme yavo vachitaura kuti gore rineri akuna arina kunaka gore rineri rakatooma and gore rineri ndererima and gore rineri hapana chiri kuchinja unless you want to change, unofana to change ndiwe kuti zvinhu zvinake ndo theme yavo yavakapa kuti ha gore rinera kumanaka moto mira pana Jesu zvakasimba because pakaipa so pana patakatarisa theme manje yakapiwa na Prophet Uebert Angels ya Prophet Uebert Angels iri kuti the year of milk and honey igore rehuchi nemukaka and vatotaura kuti you make it this year wazviona manje so inini manje zvandivhiringidza kuti mana saka pandopinda chechipa ndoenda kwa Prophet Emmanuel Makandiwa here kana kuti ndoenda kwa Prophet Uebert Angels but ndabva ndaona ndakati hano mana vavira vafutika vanhu vekuti vese ma prophet ende vanotodairana vese vanobvumirana kuti ma prophet bozo kwata sama days em covid ya Prophet Uebert Angels ndokutombobuda vachi endorse Prophet Emmanuel Makandiwa vachitaura kuti Prophet Emmanuel Makandiwa vakaona nyaya dze covid dzaidza vakaona vakanhonga tsono wazvona Prophet Emmanuel Makandiwa vacho vakatozombobuda vachiti Prophet Uebert Angels here kana zvinhu zvekuprofita takada kutasa munhu anogona kuprofita ndiye munhu wandotemba nekuti ndakatomutesa ndakatomuona kuti murume uyu anoona anonhonga tsono so pavaviri ava manje chikuzoitika njekuti Prophet Uebert Angels according to my streets vanhu vanogotaka kuti no Prophet Uebert Angels munhu kutaka kushanda nezanpf saka zvinonetsa kuti ape that kind of prophecy kuti atigore rinini kana zvakaoma zvakaita sei so anenge akutongofadza mutengi ende munhu kuti agara iye atori mulakalaka munhu kuti ane mari kudhara ka ende ari kutonakirwa upenyu hwake life yake ritoendera kumberi ndo vacho vaikungobudikira vari kama god mafia meme vekuzombobudira vachitorwa video mu god mafia sa sharpest prophet anoona I may not say vasina kuonawo zvokuti vane camera vakasetirwa it's a topic for another day so panapa vanenge vachi I'm sure kuti vanengononge vari kudaka kufadza mutengi kuti vataure nyaya iyo kuti pakaoma panapa kunenge kwakutongosimbisana nechi nezviripo kuti ava komana gore rine ribhoo zvekuti but prophet Emmanuel Makandiwa manje havana nguva yekuswera vada kutenderera kavangoti no gore rine rikwaza chinja iwo hapana chikuchinja ndionofanwa kutochinja ndiwe light racho ndiwe chiedza tsvaga chiedza namirira pana Jesu ndiwe chiedza wazviona manje nyaya iri kuitika so prophet Emmanuel Makandiwa ende munhu wekuti pamazuva adarika vakatombobuda chitaura kuti hai musadzvanyirwa negovernment kana muchitya kuvaudza vautudze isusu tinovaudza isusu kana vakaramba toba tadzikisa chimwe chiprofita tiudze isusu tinovataurira kuti aiwa musadaro vanhu mandozviona manje so ende takatarisa vaviri ava ndechekuti prophet Emmanuel Makandiwa vasati vava prophet Prophet Uebert Angels vakatoya vakato introduce Prophet Emmanuel Makandiwa mu prophecy munyika yechiprofita handiwo zvona vakatozonova introduce kuna papa wavo pa anova papa Victor Kusiboting wekuGhana waya wazvona manje so chakunetsa panapa ndichekudai so manje Prophet Uebert Angels vakabva vazosiya manje nekufamba kwenguva vakabva vasiya spiritual father waya wa akasara ari spiritual father wa Prophet Emmanuel Makandiwa vakabva vaenda kune umwe spiritual father anotwa Pastor Chris Oyakilomi uyo wo America anova iye we Christ Embassy inozikana kuti Christ Embassy kana kuti Love World mazvona manje chakunedza manje panapa chinhu 1 mwara runamatwa achiri mumwe chete here panapa kana vakubudisira umwe achiti gore rineri hapana chikuchinja kana ukasa chinja iwewe hapana chikuchinja umwe achiti igore reuchine mukaka milk and honey saka chakundinetsa panapa ndechekuti since vakasiya maspiritual father akasiyana ana mwari wacho akunamatwa vasiyana here mure Zimbabwe tell me what you think inini maybe ndinekakurasika kandaita ndabvuma ipapo because inini zvebhaibheri bhaibheri ka munhu ndokuna kutotaura panapa ndikazoita ngandikurasa nyaya but ndinoda kuti munditaurire kuti pane musiyano here panapa wana mwari wavakunamatwa because uyu ari kutaurawo theme yake iri kuendakadai so uyu ataurawo theme yake iri kuendakadai so hatichazivi kutotera zvipi manje because isusu machechi katechitoda kutopinda kuchechi ende machechi tinotoatenda so tell me what you think ndiudzewo mucomment section muno ndiro kutodzidza kuti tobatsirikawo ndobva nda ndenichikomenda ukalike handiti ubva ukomenda ndobva ndava ndichipindura pa comment yako ndenichitoona kuti right uyu alike kuti vatapindurana thank you.